programmed to rule and reign by one Christ risen. Kingdom light is the place to be, turning your darkness into light. Your children of war, they dominate the world, cause he died and he rose. We're children of light, we dominate the world. Children of light, oh, we are children of light, dominate. The testimony department, my sister, and it's not good to me in the Kumberi mood, the churches are my Tirwa, Namwari Kuburi Kiza, Nemono, Amwari Vakakushumirai. Amen. In incidents are my pilan. The Kawaya Pano, Funga, Swat 27. April, dancing and school, Michelle found that I took a name now. Good moon are good war and Tinefa for Alsa. Routi, my doctors are fungitoti cans. No, till last year, I can operate to Abacanita, my biopsy, good Tora Yama Pachironda Chi, Kutiba one could touch it in a cancer, Chironda Church. Akafa, I just quansa kuila. So that one almost three to four years in the Chironda Church. Ndangani chiruwazi wa 2016 ndaka tutoka ndaikara ku South Africa. Ndatoona tukushanda ndiri ku 2019 nditsoke kumba. Semuna anga sikunzwa mushi. Ndifunga muswa 26 April 3 weeks ago ndakauya pano ndakasangana na Prophet Malaya munhu wa Mwari. Bedwe ndakatenderera. Ndakafamba kune maprofita. Kune mama traditional healers nganga dzinoti dzinogona kurapa zvironda ndakakudza kuti ndikwire pambedha chepo ndasingagone mbedha ndaita nge ndokwira gomo kuburuka chepa mbedha pandakarira chepo ndaita kana 4 hours this time then Sunday ndendamuka ma 5 ndakagara ndichitadza kudzika pabedhi yangu ndaita nge ndiri pagomo ne pain echironda chocho chandenchinzwa asi ndakauya pano ndakaunzwa nemina wangu amai Sharon var up. Ndifunga iwa ava sikunzwa umusha. Vakati mukoma ndakaona ende kuchechi kwedu. Unoono zviriko. Hama dzangu ndakauya pano. Ndifunga basi parakatonditora takaita almost an hour kuti tifambe kubva patinogara kusvika pa bus stop. Rakandimirira ndichitadza kufamba. Iko zvino hama dzadu amuna Kristo ndakandisingarare. Dzaiti kana dzaku mafoko kumasorodoka. Ndaitanga kuita stress kuti Mwari kwakudoka futi. Pain iya kuchitanga. Munoziva kuti ndakaita almost anchazeti gore kana one and a fee ndandisiri kurara ne pain ndasikagone kana kurara moti kana pambedha chekwa ndasafari mwemusi ndiri pambedha mwemusi ndiri pasi mwemusi ndira ndakagara ndakatsamira wardrobe mwemusi ndaira ndakamira ne wardrobe yangu kudai ndichitadza kana kurara ne vavha ausari chironda chiri kundirwadza saka ndakaenda kumagaini ndakano operate last year ipapa ndine appointment na gaini musa 28 May. Ndifunga pano ndikaya musa 26 kana musa 27. Ndakatoya ndakaradza prophet scan yangu. Ndakati prophet ndo problem 1995 ausari siri kupora. Vari kufungidza kuti cancer. Hama dzangu ndanga siri kukana kugara chaiko. Kunoenda kunozvibatsira. Yaitori wonto kwandiri. Ndaitoti nai Mwari ko madi yenyu kutora imweya kana kutaura. Ndakasvika pangu yekuti kana kuti breathe in. Pain is sending a chindirwa, and then she was on midways. As seen to Rango Tenda Warong. Nasonda Moko on a 5 o'clock and Tito Jude. Nagapesra with Chira Payad. No funga that was last year and Shadow Sib. Deliver Nango to 18 years were come and 16. When I want to go and cheat a could it be killed? Could you sum up and get in the Nanda Carapas? And you go and go sumo can't. Tinotosumutswa nemwana mukombana kene machene condition yangu kuti nevana vakombana kurara chaiko handichakwanisa kutaura asi kubvira musi wandakabva pano 6 o'clock takasvika ndinototi mwana wangu muhombe anonzi Richi Richi aiwa mwana wangu nyanzwa ndeupi ndauda kurara 7 o'clock normal time dzekurara ndakurara ndakurota kumurika musi wa 20 younger so 27 on Monday. Was under Kamuka na 5 in Nakageza. Kuti ndienda appointment. You see, young wind and 28. Ndakata kutang, Nakatinda pastor for the same marriage in Tinda Mukairen.
nokuti pambeta chekonda sikagona kusumuka nepeni asi kubvira zvandakasangana nemunhu waMwari Prophet Mulea. I want to go tender simba raMwari ari pano amadzaga muna Kristo pana pano Mwari mupenyu anorarama ndakarapwa kuJobe hospital ndaienda izvo zvima tablets ashashanda nda tablets ndane resistant kuma tablets nondaipiwa ma painkiller each and every week ma injection each and every week ndaibaya pamwe tsandisizivi asi iko zvino ndatone almost 3 weeks andina kana painkiller ndirikunwa. Ombera maoko kuna Jesu. Farira zviri kuitwa naMwari. Vakaenda kuna nachiremba vakanovhenekwa. Zvose zvaiwanikwa kwavari pane maronda airamba kuvhara. Marwadzo ari pamuviri pemurandakadzi. Vanakomana ndivo vanga vakutoita basa kumba vachiti 6 ikachayandoti kwadokerei nemhaka yekuti kurwara kwacho kunorwadza havasi kukwanisa kurara. Ukaona munhu akurara akamira achiti kuchiri kurara here. But the day she met the prophet of God and she received the prayer from the servant of God, she is saying from that day life turned around and my health that was not there was restored. Iko zvino vakuti 6 dzikakwana dzavaimbotya vakudza vana kuti ndakuda kunorara. This can only be done by God. This can only be done by Jesus Christ. There is no hand of a man, but this is the finger of God that has touched the life of our sister. My sister, God is the one that has healed you through his man servant. What is it that you'd like to encourage to the church? Maybe there are people who are in the situation that you have been through. You know the pain that you are going through. You know even the situation, the expenses of you going to see the doctors. You were telling the church that you are now resistant to every medication that you are taking. Maybe you are there, you are believing in the medication that the doctor has given to you. But guess what? When you get to the time whereby you begin to resist that medication, who is going to help you? Maybe you can help us, my sister, because you are the one whom Jesus has done good. Noti ndakatounzwawo nemunina wangu akaona situation yangu. Right now ndakadzokera musi 28 kuna gaini. Ndakaenda pinda magaini akationa scan yangu. Ndandisa supposed kunoitwa operate. Kuna changa tichida kuoperate futi. Ticheke zvakare nyama. Yekutinotora titeste zvakare kuti zvakamira sei cancer yapapi. Asi gaini paakaona scan yangu akati hakuna use kuoperate. Ndakatoenda ndatooneka kumba. Omera maoko kuna Jesu. Come on somebody, give a shout of praise unto the Lord. Zanzi gai nakati apasisina reason yekuku operator. Somebody who have been trained for 7 years is skilled in that area, but operation date na wangara katarwa waenda hawana kuregeza kuenda waenda. But what God has done, because it was a permanent thing, with all the education and all the knowledge that you've acquired in the medical field, he says there is nothing that you can operate now. Why? Because God has touched a life. If God touches your life, there will not be any hand from a man that will add upon your life. Mama, God has done good in your life. Do you know the sister that she's talking about, the one that invited here? Come, my sister. Some of you, you have even forgotten her. I want to show you the sister that she was saying is the one who invited me. I am a good one. I am a good one. I am a good one. Kuvakuenda kubhazi maminitsi anga achirwisa sisa vakauya vakatakurwa tiri ku state lottery kutoti vadye zvairamba kuti vafambe zvairamba vakangongogara sevisi vakatorara. Munhu waMwari ndokuva namatira ndokuvabata nemaoko avo ndobva avasimudza nemaoko avo vakatanga kufamba kuchechi obva eye vasingafambe vachitakurwa nevana kuuya kuchechi vakauya vakaberekwa. But because she is now a living testimony, she says you cannot be in this situation. There is a man of God in town. Unoziva dambudziko rako nderekuti wakaporeswa wakapiwa mari wakuda kuchata but hausati waudza vamwe vasati vakuda kuchata kunze uku kuti kune munhu waMwari ari kuchatisa. She received a miracle
and she says, I cannot benefit from this miracle alone. Let me go and tell my family. So in another words, her deliverance is now family's deliverance. Her healing, it became healing to the family. Put your hands together for the Lord. Thank you so much, my sister. Thank you so much, mama. You have done a good job.